Midzimu yeGokwe yadira jecha pakeki. Zimbabwe is in pain. We need pain is not celebrations. Azvipere mushe panguva ino iyi. Information iri kubuda ichibva kuGokwe uko iri kunyatsoratidza kuti pakashata. Aiwa, vanhu vachiona kudisruptiwa kwaita nzvimbo panguva inoyi, kunyange zvazvo maproceedings ari kuenderera mberi, but panapa nyika yose iri kupembera ichiita, "Aiwa, ndozvamunodeserva the ruling party ZANU PF, noda kuti muri kukonewa. Midzimu panapa yakupfuratirai." Sanapinda mashoko amudanyorwa panapa ari kukomendiwa nevanhu pamusoro. Aiwa, ndonyatsoratidza kuti venue yakanga iri designated kuti, aiwa, iitiwe maindependence celebrations yomuka, aiwa, mvura yakazara, madhaka ari everywhere, road mota dzichitadza kufamba. Noti subscribe, like, on the bell icon. Tipinda panapa, zimba yabudanyira chiti Mnangagwa achakwanisa kudzoka here Gokwe uku kwaida kuenda nehelicopter model yakauraya pilot rake gore rapera? Mufananidzo yepanzvimbo ED ari kuzoshumairira nhasi. Mvura yapaza-paza nzvimbo yese Mnangagwa asati asvika makuseni ano. Photographer Cleopas H Mukungunurwa onyora achiti mvura yaparadza stadium rese iyi inotova iyo makomborero amwairwa Emmerson Mnangagwa asati asvika iyo. Mukungunugwa oti iye, "The rains in Gokwe Nembudziya are no coincidence. They are a sacred sign that the skies have blessed this historic independence celebration. President ED Mnangagwa, the mighty Munhumutapa, lead us into a future of unity and prosperity." Ndo mashoko ari kuda panapa achinyorwa nevakomana veZimu aya vachiti, aiwa, zviitiko zvekuGokwe uko, aiwa, pakashata panguva ino. Kunyatso kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe hapana kwatiri kuenda asati tatanga. Vanhu vachiona kuti, aiwa, Gokwe ichinge yaselectwa kunzi ndo ichaholda mapreparations kana kuti kuhosta macelebrations eindependence, vanhu vaitotarisira kutoti, aiwa, kwanisa kuselectwa a perfect, aiwa, venue yekuti no matter what chii chikaitika, aiwa, vanhu vanenge unongocelebrata zvakanaka. But mvura manayiro ayaita yafumura zvakawanda. Maminista vana Mhona vemaroads panguva ino vatopinda busy nokuda kwokuti most of the ZANU PF bosses mota dzavo dzanyura uko. Hameno kuti vachazoita sei. Tudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, tonosubscribe, like, chat on the bell icon.